wekarise kuti chionekwa. Namete muwangu tinombohota tichiwana tumari tokutengawo makuva makokora tichimwa sana. Plasi hauzonyanyi kuite nhomba maningi kuti ziya zvinoita vanhu kana vakasvika parufu unokara nyama too much. Hai kumba tinenge takabva takadii takaguta nyama tinosaridza kuti nhatoda kuuraya kana kune toda kuuraya huku yedu. Samunoti chimoti switi toti sekuru. Sekuru wacho. Alright. Handei kumabroiler chinda kubeta. Handei kuno. Nekupi? Saka panapa mune zvigayo zvenyu futi zvinongo zvimiririra. Asati nacho chigayo. Chigayo sati chayo. Zvese zvekuti kukohwa here kuchichi. Chichi. Homespray. Vanenge vakura tisasakuri saka tinosakurisana izvozvo. Tinongorima tospureya. Zvigubhu zvakati wakandisa kwana. Akuna kuzotowa kumapurazi. Unaona kana setup yacho wakati kumapurazi. Nani wengere sense yewe. Unapinda nokukire. Bali tuko mwacho. Yoita newe kwararele. Kuti kutanga huko. Kwati wana Mr. Sai. Alright. Ndoti vanotodawo kutovakirwa. Vanotibata. Ndiyo vanoziva kuvaka. Ndiyo anoziva kuvaka iwe. Anotodawo kuvakirwa. Anotobatawo, anotibata. Ndikumarket aka achandivakirawo mahara. Ari kupi kuekerawo. Moyo. Market ai moyo. Uchimaketewo manje. Mjevele. Beta yedu. Unoshadira rakaita. But zvinhu zviviri izvi. Inonzi racho. SH4000 sure inonzi SH4000. Iyi ndo seta yacho iyi munoiswa mazai for first 17 days. Then mozomatransfer moisa muhecha ndo maanozoputikira muhecha umu. Saka iyi inopinda 2160 eggs. Inopinda 2.160 2160 eggs. Inopinda 2000. Saka yese ingori 2-in-1 combo. Inonzi SH4000 because munopinda 2000 munopinda 2160. Saka hanga dziya dzamaona kuya kana dzinge dzakakandira mazai anoyozopinda umu ndo maanopinda. Hanga hukutema dzamaona dziya dzasekuru nagogo kadzikakandira futi mazai acho tichamaisa umu dzowanda ndo maanenge achipinda umu. Mazai huku mazai magara kuna mamuchiona anenge achipinda imomo muchimatsotsonya. Madzi anotsotsva futi. I seta yacho ndo maanopinda for 17 days. Zaire huku rinoita 21 days kuti ritsotsonye. Saka for first 17 days anenge ari umu. Then pa day 17 moma transfer opinda umu. Ndochochonyerwa umu. Otinozvichochonyerwa umu kusvika pa day 21. Handei kuekera. Hanzi taurai. Zaraida kutaura seshu. Itaurai. Ndandira kukurudzira madzimai ukuthi like murume especially isusu madzimai vane varume vari ma-truck drivers. Murume wandi achaita accident akafa uchadii. So it's good ukuthi uite mabusiness muno muZimbabwe nemaoko wako because akashaya basa. Then what are the children going to eat? Nothing. So it's good to do business here kumusha and there's a lot of money. And if after I've done here I wish to go back home because this one it took a lot of money because munoziva kuti South Africa even my business where I have that is steering. So we deposited it, we paid it bit by bit, and it took us a year to even to take it from South Africa and brought it here. So it's good to do a business than working for someone. Acha kuitira zvino siri pasi eri kuorder vaizha ita izvi. By this time you must do this thing. It's good to be your own boss. Sure. Hai point chaiyo. Haurevi nhema. Asi makazvipedza ndimazvibva.
izvi ndokunonzi kuzvipedza zvo ungachadekupiko incubator unewo ndakaona futi kuSouth Africa maka makambone imwe vijeti kambonoita umwe baba nefamu vane incubator yavo vane huko type netype menozvingani zvopo iti umuntu unopindimba iya iri ndio jojo saka jojo tengero supply kwese vari kunoku nevaikoko saka ndosaka tati ifemi apa ndosinde maybe next time ndoyandauya nebrother yangu anotifarira zvefamily amboona anobva apashali aona kuti wozvipita vamwe zvaarishazvo pamwe yari ndei ana hake zvasa but anofara zvakati atinga tipastage ababa siria simukai mbudewo saka apana pachitiudzai kuti chichikuitika right panapa ndo incubator room yedu iyi mushina wamaona uko incubator ndo mawachapinda chiri kuvakwa madhaka muri kuona chiri kuvakwa saka ndo mushina wedu umo ndo mawachasvika uchipinda mushina wedu wakakura upinde padhoo saka takadesignirwa chinhu ichi nemunhu anoita wewelding saka simbi ino mushina wedu wakakura ukwani padhoo saka takadesignirwa chinhu ichi kuti ukwanise kupinda ndosaka muchiona paine simbi but inobva ine bolt apa ine bolt kuzasi saka kana chinge chapera mushina wedu ndo matichauyisa moto unenge uchibva pamasola muri kuona ari padenga ndo anenge achirana mushina wedu uye mune magetsi edu magetsi ese panapa ndo paari kubva panapa anobva panapa kusvika kuzasi uko kutosekera wena tosekunonzi kuchiita kukuzisa power station chaiwo esola yakati magetsi emudenga magetsi emasola ndozvandinoita chesechi saka iyi 5 kilowatts inverter yedu iyi i5 kilowatts inverter iri kushandisa 5.12 kilowatts lithium battery iri variable speed drive VSD ndoriri kudhonza mvura ringoshandisa semumasola rinodhonza mvura richiendesa kujojo kwamaona kuya mugodi uri uko chakutopomba mvura yakuenda uko matichidzongorera zvayange yakaita isati yadhonyowa yachenge ichita sei rinonzi VSD kana kuti variable speed drive rinochinja moto kubva ku-DC to AC current pambi yedu inoshanda nemagetsi haisi yemasola saka chinhu ichi chinoconverta moto from DC direct current to alternative current chinonzi chivariable speed drive saka chiri kudhonza mvura kubva mugodi uko kuenda kujojo tank saka system yese ringoshandisa masola mamwe chete iwayo ndo pari kubva moto weincubator ndo pari kubva moto wemafiriji ndo pari kubva moto wese panapa kana kuwelda futi inosimuka welding machine ndora maona rakadesignwa welding machine inosimuka papa ndora maona iro rakanamwa panapa saka unosimudza chine confusion iri ibatiri pachishona ibatiri 5.12 kilowatts 5 iri ibatiri lithium battery iyi inverter 5 kilowatts inverter ichi iplug ndo mune mabreaker nechichi ndo mafuse edu amabreaker amafuse kama mchiti chinhu choshana magetsi ekudhonza kwamagetsi esola magetsi esola chinoconverta magetsi esola kuita magetsi chaiwo because pambu yatina yemvura ndeye magetsi chaiwo saka chinoconverta moto ukabva kumasola ukapinda unobuda wa magetsi chaiwo ndo chiri kudhonza mvura ichi ndo magetsi edu emasola saka panapa uyabva pada kuti mutsanangure saka kuona kuti mushina muri kuunzawo anofitwa futi napa mushina uyu wamuri kuona wamaona uko uchange uchishanda neinverter nebhatiri what about masola anenge ari mangana saka masola i7 they were supposed to be 8 pakashuta 1 but still arungosimuka saka mushina wedovi unosimuka vanotokwiya dovi umu mushina wedovi unosimuka welding machine inosimuka mushina wamaona uyu aini chaiyo inosimuka jagi remvura
mamicrowave zvese zvinosimuka. Chausingasimudzi chete istove 4 plate stove haisimuki, but zvimwe zvese izvo zvinosimuka. Chokwadi havasi kunyepa, kune mafiriji, kune chii havatohwisisi kana nyangwe vakauya kumusha. I think vanhu havatozvihuti kumusha right now because at this stage they feel like vangori mutown. Into zvandakatofira ndakatomwati kuenda kuhotera maikera vari kutindisawo pano kuti ndobhuka hotera here nai mwari isingazoti pamusha pevanhu shuwa ndakatozvizivi toona magesi akati ngwengwe ndikati zvavavo vakawanirwa nyasha chokwadi. sekuru moda kutaura here komaikera vaendepi vabuda vanoita moda kutaura kuti ine wifi chiitarira kune vanhu vaudze ndanichida kungowedzera painvheta yedu ine wifi chadoitisa wifi tichitowatsira takarara zvedu kunobata network zvimwe zvokuti ndakatombovabvunza ngati ivi booster renyu riri papi unotoita live stream kutoti pamwe izvi tikuna kutomboita chilive stream mombomhorosana nevanhu vari kumboti zvise ndiite ndinoita ndotoita foni ndasiyawo go foni iripi ndonayo kwa ndomboita mombomhorosana nevanhu then ndizvo here bhuti kumbuyo vainepi vaenda mushina wavo ori kudautsa pamwe wada kuti tinde unoona mushini saka tobva pano toenda kupi kumushini enda kubrera topinda vanhu vanongorosvira ti kuti wasu deva tangaendapo Umu ndomune mabrera aya. titanga kumabrera Achazotransferiwa kubva umu. ozoenda uko Uzoenda uko. saka ndozvando stage yamunongoita nguva dzese saka family name unoda zvemabhizinesi handiti ko gogo imani makore mangamuta zvemabrera since 82 saka chakatobaya chikachikokera zvakabaya chinomboti zvinodzikire zvinhu zvacho unomboti uchiita zvombodzikira womboramba uchingodera ndosaka vana vakazongokopawo matii ndiani ndakadona hayi tokunoveta pamba ikoko then umu ndakaona kuti vakomana sofa vaisa magetsi chiregai nditise ndikuye doni apa vanhu vanonga vamboya wotengesa zvine mafiriji wotengawo mafuriziti saka unoona akadai wamafiriji mafuriziti ndo akafirizayo akafiriza friziti zvokwadi kakumisa kumakare atuwa ndosaka ini ndoda orange unoda ini chero kala orange iyo iwe onera wari kufuriza orange ndodangu amanangire orange chibvapo nditore vhidhiyo guys Mr. Burizi kumusha guys nidza ndite cheers cheers Diamond ari kusari kuekera chingobata ifoni ndingoti wada kudai uyendako mbobuda uyati cheers okuti cheers ubona kumusha kugokwe vanhu vanotasira gokwe pasi imvura inomwiwa inotonhorera wewe musatitarisire pasi zvakarongeka zvino zvese zviri muoda amoni ndosaka takakokwa kuno kwakune oda saka imisisi chero mufamba mishi tofamanywa famba mishi saka izvizvi gaistamboita live stream mamuda kutaura gore rine hakuna zvakozo vanhu vanouya nemarita kunetsa saka munoyawo apo nepapo munogona kuita vanhu vaviri pazuva
ava business makarwisisa akarizisa ndiri kutodzidza zvakawanda kwamuri zvekudzidza zvese munazvo baba vakaritaya vakakuwara musana last trip yavo vachienda kudrc vakazonda dokta hai hazvichadi chizororai izvo zvimakazorora ndosaka tiita tumaproject pamwedzi panguva tinodi saka ifi baba pamakasangana tsekwendei makava sei muchinda kumbodzokera kumusha zvakakuafekta here pamakazoti kumusha kwakarongeka kare handina kunyanya kurwadziwa because ndakanga ndakabojaira kumusha ndaitozwa mararamiro ekupi ekumusha saka takanga tatoronga mapaipi ndakamboita irrigation hombe ndichiita mvura yekukubira sati achera boho redu saka iye zvino hai zvinhu zviri nani takachera boho redu mvura iri kubuda saka tichiita maprojekti edu but tichiema pakuru saka kana mwari achitichengeta pamunodzoka next time chawana tabooster because hatisina meshine yekuchochonyesa huku zurugu ziomba asati tadini tavaka saka kutotanga kutostata kuti tiite kana mwari achititendera uchatibvumidza kuti pamunouya munowana zvati zvinoziteta kuchochonya 1000 mazvinzwa ari pandouya kurati ndine open invitation kuti ndizodzoka ndigozokopera zvemanotsi iriwo pamoyo after 2 years ndozoti chimauyawo pangu mbona ini gogaisaka baba isusu ndofana taguta vasikana